Ini ndaidanana nemukomana wangu ndobva aenda kuTurkey, ndokusara ndakudanana neshamwari yake anove murume wangu pari zvino. Dambudziko raapo wekuTurkey uya akadzoka and ineighbor. Makuseni achitomuka anototanga auya nekabridge kepagedhi pedu nana boys vachiita dzavanenge vachiita. Saka inini pakuda kutsvaira yadhi, Habhi anobva atonditi pinda mumba, urida kuonekwa nemukomana uya wekuTurkey. Musi uno akandona ndiri pagedhi, ave kunditi enda unobvisa mini iyo, uri kumira kuda kuonekwa ka. Chiri kundirwadza ndiye akatorera mumwe musikana wake, but ave kunetsa manje. Anenge achakolapsa nejealous. Worst part of it, aitombondipa bhesi kumba kwemukomana uya wekuTurkey murumu make, rinove bedroom rake pasame bed yatinorarira iyoyo. Iye mukomana wacho wekuTurkey wacho anatiko kungobuda panze vanenge vachingowevha vachinyemwerera wangu murume, kana aenda kubasa anofona ka100 hanzi usabude panze. Ko mvura manje ndonochera sei? Nezuro handina kurara ndichitongeswa nekuti takasangana nemukomana uya wekuTurkey nemafriends avo vachibva kuchibhorani nemota, ndobva vati offer transport. Hameno akasvikoudza Habhi ndarara ndichitongeswa vedu we. Ndosvika rini ndichifudzwa kudai, asi ari iye akatora musikana womumwe. Kumaraini ekuseri kune mumwe futi X akabva Joni, ndorambidzwa kudamburira neikoko. Ndozviudza aniko, zvanditambudza mwoyo wangu ini, ndiri nherera. Ndodiwo vedu we, ndibatsireiwo.